Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Tauya kumbiria baba, tauya kumbiria, tauya kumbiria baba, tauya kumbiri, tose tauya kumbiria baba, tauya kumbiri, tose tauya kumbiria baba, tauya kumbiri, tauya kumbiria baba, tauya, tauya kumbiria baba, tauya kumbiri. Tose tauya kumbiria baba, tauya kumbiri. Tose tauya kumbiria baba, tauya kumbiria baba. Mazvinzwira tose tauya kumbiria baba. Vane matambudziko kwekuponera kuripo. Sekutaura kwatinoita mune mamwe maprograms zvinhu zviedzwa kuenda kuchipatara nekuenda kunobatsirwa nemishonga yechivanhu zvakangofanana, asi mharidzo dzatinopiwa ndo dzinotisiyanei. Asi chatinoziva ndechekuti vamwe vacho vanonyanyoparidza kuti musaende uku tiri kusangana navo. Dzimwe dzenguva vanototifonera kuti sekuru ndingavaonesei muchivandi zvedzinza rekwangu zvanetsa. Indabva ndatirega ndikuudzei. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Sekudimba kwaita madzimai, tauya kumbiri yababa. Dzimwe nyaya kazhinji ukadziona kunyanya pasocial media unoti aiwa vanhu vaya vatanga, idzi inyaya dzekunyeba, idzi inyaya dzekugadzira. Asi kazhinji kacho zvinonyanyoitika ndezvekuti iwewe uri kuona unenge usati wasangana nedambudziko. Zvatinoita isusu ndezvekuti tinokurudzira kuenda kune nyaya kwazvinenge zvichiitika kuti vanhu vaone kuti ichi ichokwadi kana kuti uku kunyeba. Pazuva ranhasi tiri kwaDotito kuMash Central Province uko vatati aiwa regai timboona kuti nyaya dziri koko dzakamira sei, matambudziko ari kusangana nevanhu akamira sei. Nhasi tiri padare rasekuru Chamunurwa. Vanoda kutaura navo sekuru Chamunurwa, nhamba dzavo ndidzo dziri kubuda basa apa. Tasangana neimwe mhuri vakasangana nerimwe dambudziko mukati mekurarama mukati memhuri. Tikati aiwa regai tinzwe kuti zvakamira sei. Baba makadi makadiwo tiripo taurisa baba pano pasekuru kandipe kutonyatsotaurisa tinyezo zvakamira sei. Zita ndiani? Ndinonzi Good Kavari. Good Kavari. Vakavari kumushande kupi? Ndinobva muno muDotito machitiriri. Chief Dotito. Kanosvamira. Chief Kanosvamira. Handitika. Aiwa pakanaka. Dambudziko baba ramanga muchisangana naro mukati meupenyu hwenyu rakamira sei? Dambudziko rangu inene nderekuti nderokurohwa nezvinhu. Saka ndarohwa nezvinhu ndakangozerekana ndatakurwa ndasvitswa pano pasekuru Chamunurwa. Handina kuziva kuti ndakapasvika sei panapa. Zvinokwanisa kutsanangurwa nevakanditora kusvika nene pano. Ndakangozoonawo mangwana acho ndaapano apa. Ndatoa right ndichitobvunzwa kuti zvakamira sei. Ndichiona situation yekuti mukoma wangu anga ari pano, mwana wangu anga ari pano, maiguru anga ari pano, nemudzimai wangu nasisi vangu. Zvakandishamisa kuti ko sei ndiri pano. Ndopandakatsanangurirwa kunzi iwe wakauya pano, wakauya wakarohwa nezvinhu usingazivi kuti chii chiri kuitika. Takasvika kukushandisira mushonga pano. Takushandisira mushonga pano. Iwe waitorwisa, wanga usingatomboda kana kubatika kana kukwizirwa mushonga yacho, waitoramba. Saka nokudaro vakaedza nopavanokwanisa kuti vandibatsire kusvikira ndazopengenuka ndakuzivawo zvandaita, ndakutotsanangurwa, ndakunzwisisa. Ndo zvakaitika. Chokwadi. Pakanaka. Vanhu dzimakadi? Ndima kwaya nemurwere? Ndinda kwaya nemurwere. Tiudze kuti zvakatanga sei? Zvinhu zvekutanga kwazvakaita ndongoti zvinhu zvakangotanga tiri kumba. Tiri kumba zvakatanga kare in fact. Tingoti tange kubva mukuvaka imba yedu yapa window level. Pakatanga dambudziko rababa vari kurohwa nezvinhu. Saka isu pavairohwa pese pepe tainga zvanga zvakareruka. Vaiti vakarohwa nezvinhu taishedza maprofita achivashandira kwayo zvichienda vachita zvakanaka. Saka tese tinonamata kuJohani Masowe. Tese zvatiri zvinezvi nana maiguru asipo tese tonamata kuJohani Masowe. Saka takazozviti zvinhu zvanyanya ngatimbosiyai zvokuenda kuMasowe. Mwana wangu mukomana ndiye akazoti ane 22 years apo panapa. Zvanzi mama imimi zvokuchechi kwenyu tanita nazvo. Imbosiyaiwo zvokuchechi muende kuna sekuru Chamunurwa munoedza.
ndiri kunzwa wakawanda vari kupupura ipo pai, kana kuri kudyirwa mari amai mari haina basa, tinotsvaga imwe. Zveshuwa mwana akauya akabhadhara mari yake akatiudza kuti ana baba endai. Tikauya musi wekutanga tikasvika panapa tikarara panapa 2 days tiri panapa svikira tazonzi pindai mugirazi. Tikapinda mugirazi tikaona zvatakaona. Zveshuwa munhu wese akapinda mugirazi akagutsikana. Mukanzwa munhu anoti sekuru chamunorwa havaone havagone munhu yemuroi. Isusu takaona kubva kutanga kwazvene nepazvakasvika kusvika tisvike pakuona takagutsikana. Kumasuwe kwataienda tikamboenda kwamadzibaba Bigi makanjera kusendinari tikapesera tikakuenda ikoko tikanoshandira madzibaba Bigi tikadzoka nemamwe maprofiti kwese kwatinongofamba dambudziko redu munhu wedu mumwe chete. Tikauya tikatsanangurira sekuru tisisu muroi wedu tinomuziva zvine yusi here rekupinda mugirazi sekuru. Sekuru akati imimi kana muchikwanisa kuti vanhu vakomana vakasekuru vamwe vanoshanda nasekuru akati imimi muchiziva muroi wenyu muchiti 1 vanhu havafambe vari 1 anenge ane vamwe vake. Saka mukapinda mugirazi ndo mune chokwadi. Zveshuwa takapinda mugirazi tese takagutsikana hapana zvatisina kuona. Muroi wamainzwa achibatawo maprofita ndo makaona futi takaona mugirazi. Makamona achite Takaona nyoka, tikaona mudende, tikaona pabhuku revana vechikoro bhuku hombe chairo chairo rinonyorwa reri vachinyatsonyora mazita evana vedu kuti vasabate chinoonekwa. Nevanorima hapana chinobuda kana vakatorima zvinenge vakomana vanorima. Izvozvi vane foja inochisa asi kana vakaenda kufuro hapana chinobuda. Tichizviona zvese izvozvo achinyora mazita aya achipedza kunyora mazita aya achikwachura bepa reri richivhurwa mudende richikandwa imo chivharirwa imomo. Tichizviona paTV yasekuru. Munhu ndio ukama? Ndo ukama. Ukama hwekwenyu kana hwekomurume? Umurume. Saka iye hamangainingirike hamangaipindure rega ndiende pana ndimukoma zviye makadii renyu baba? Tirikori makadiwa. Handitika ndambe ngechitaura naamai nini handitika ndanzwa kuti muri madzibaba makadini mutsa madzibaba? Nani zvedu madzibaba. Handitika dambudziko rakusvidzai panapa remunenge nawo ndambonzwa amai nini vachitide rakatangawo sei sekuziva kwamunoita imi? Dambudziko iri matangira are nematsananguriro anga achita amai nini ndo matangira arakaita. Inini ndine rimwe zuva ndakangonzwa ndakushedziwa ndiri kumba ndichinzi mhanyai kunoku yaimuone zvaita se zvaitika kunoku. Saka ine ndakamhanya ndakasvika ndakaona zvinhu zvacho zvanga zvakatooma. Munhu aingoti akada kuti pa 2 minutes so akutotanga kutogwina. Kugwina kwacho zvokuti simba raanenge anaro soka mototsimba ukachitsenga mukanwa achidii. Saka takazozviona takati kwatafamba kwanyanya kure kuwanda. Takamboenda kumhiri kwana Chihokoku takaita mwedzi wese tichifamba. Takaenda kuti kwa apa pakandagu takafamba mwedzi wese. Takaenda kusendinari tuone chiri kuchinja hapana plus maprofiti pasangano pedu hapana zviri kuitika. Takati chirega tiende kunani kuna sekuru. Saka paakarohwa manje ndobva tauya naye kunoko akatorohwa kudaro ndobva tasvika naye kunoko ndobva tasvika panana sekuru vamwe vanga vari panapa ndobva atora mishonga yavo akati arega tisu togona kumubatsira izvozvi so maiso munhu wenyu anoita zvakanaka. Ndobva atora mishonga wavo ndobva vakumukwidza vachimukwiza vachidii vachimukwiza ivo sekuru chamunorwa vanga asipo panga pana vakomana vashane vana sekuru vamwe. Saka akwiziwa kudaro so ndobva amboita zviri nani ndobva tambonyarana tarara ndobva zvamubata futi ndobva vauya futi ndobva vamukwiza. Saka vamukwiza kudaro ndobva vazoti mangwana sekuru ndobva vauya ndobva tashandirwa ndobva tapinda mugirazi ndobva taona zvese zvatakaona nowese ari kuita mabasa iwayo plus futi kana munhu wache nomatauriro akaita mwana womunin'ina wangu uyu ane vana 2 vakaroorerwa paKrismasi. Varorewa saka zvese zvanga zvichibuda kuno munhu iyeye achifunga kuti zvese zvamuri kuita izvo mofunga kuti handizvidewo here. Saka paka munhu uyu anotori hama chaiye watototi mukoma chaiye but zvinhu zvacho zvakaoma baba. Saka muda kuti zvifambiswe sei? Maona kuti muroi wenyu ndiye yuyu muda kuti sekuru chamunorwa nemi mutore matanho akaita sei? Isusu nasekuru chamunorwa manje toda kuti tiedze kuti zvinhu zvaanazvo izvozvo zvibve tosara tiri hama pasina munhu achabata futi zvimwe zvinhu zvakaipa. Nokuti vana havasi kumboroorwa vamwe vacho havagari mudzimba vamwe vacho vanongogara vari mapenzi. Saka zvinhu zvinonetsa stereki kana kuti ubatewo chinoonekera hapana maona. Saka iye muroi wenyu wamakaona pagirazi ane here chamunototi munogona kuyemurawo kuti naye mntu saka zvinhu zvake zvanga zvichifamba? Hapana kana chaanacho anongori nomombewo 2 nembowo yakavakisirwawo nomwana hapana kana chaanacho
kana chake chaanoita hapana. Samuda kuti atoyawo futi kuno kwasekuru chamunorwaza usati ndezvinhu zvake Papa kuti achiuya manje zvinonetsa nokuti takambotaura takati isusu zvokutaudzana hatichataudzana kana naye zvino hatitomboutaudzana izvozvo nokuti zvinhu zvacho zviri kutaura kuti iye ndiye ari kuita zvinhu izvozvo saka kuti tirambe tichitaura naye hazvina yusi saka takati chirega tiende tunotora matanho kuti tione kuti sekuru vangakwanisa here kutibatsira. Ndikuti kana vakati endai munomutora munobvuma kumutora kwacho hatumukwanise nokuti pamba pake hatisi kutsika. Maima kuti unotsika tsika kwacho kunenge kwakutonetsa mukumutya anotyisa kurohwa zvakaita notyisa saka panonetsa. Aiwa tinotenda sekutaura kwandaita amai handitatirio kwaJohani Masowe. Amen. Sanofunga ivhesi tira kuvhara programu nechimbo tese tiri mapostori imi tichishaura madzibaba achita sei achidairira chinangwa chechirongwa ndechekuti vanhu muone kuti kana uchinge uine matambudziko aunenge uinawo kwekubatsirwa ndekupi uyewo zvakare muri kunzwa nekuona vandakagara navo ndana madzimai nemadzibaba vanotonamatawo zvakare kuJohani Masowe. Kuuya kuno havasi kuti vari kushora chinamato chechipostori ende kuenda kunobatsirwa kumapostori vane danho ravanotosvikawo rinovaka zvichida rekumboti mweya uye umbotaramukawo asi sekupa kunoita Mwari mumwe nemumwe anopiwa zvipo zvakasiyana zvinopedza matambudziko avo vanomboitawo kuti mweya iwoyo umbotaramuka murandarume umboitawo mabasa 2 kana 3 asi zvichida kuzozvipedza ndokwavainetsa saka tiri kutiwo mapostori ana madzibaba vaita basa iri havana chavakatadza asi havana kuzokwanisa kupedza dambudziko iroro. Chavakaita zvichida ndechekuti murandarume akwanise kuramba aine upenyu hwatiri kuona pazuva ranhasi tichigara tichitaura nawo. Sekuru chamunorwa vanonoka kwaDotito kune vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanogona kuti kwaDotito kana tichitaurwa zita racho kunogona kuita kunge kure stereki asi aiwa kubva kuHarare kusvika kwaDotito is just about 180 kilometers uye zvakare kana uine dambudziko ndopaunoona kuti aiwa 180 kilometers idzodzo uri mutara padhuze zvisingaiti huyai muzobatsirwa nasekuru chamunorwa. Nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pascreen. Sekutaura kwandaita zita ndinonzi Robert Afumane yezvinezvi rekaitinzwe kambo kubva kunana madzimai vanobva vachinyatsotipa favorite song yavo sezvo iri mhuri vanotoziva kuti kana kumba kwavo vauda kunamata aka ndiko kambo kavanoimba madzimai. Amen. Alright. Chekutanga ndoda kutenda sekuru chamunorwa nerudo rwanotipa pano panapa pana munhu anouya nechikafu tese tinouya tisina kana chikafu unongobva kumba kwako nesipo yako netauro chikafu zvese tinozviwana pano magumbezi tinozviwana pano vanhu musache kuuya kuti tikaenda kwasekuru chamunorwa tinofa nenzara hakuna nzara kana isusu tiri kutenda kuti rudo runa sekuru chamunorwa kana kuchipatara chaiko chaiko ava tibate vanhu semabatiro akuitwa vanhu pano saka chipo chatiri kutenda kuna sekuru chamu kuti ngavaramba vachititsigira vachitichengeta kuti tikati tichapora tichamba tichipupura kuti basa ravo rienderere mberi. Vazhinji vari kutenda panapa nyangwe ini musi wandakabva pano ndakanoudza vanhu kuti vanhu we kana kuchipatara kwatinoenda kwe kunosvika chipuwa gumbezi 1 kuna sekuru chama mpuwe magumbezi 1 munopuwa kana 2 kana 3 isusu takaparara pana pa 2 days tiripo takawanda chikafu munodya unge muri kumba pamomba kwacho kufuta hamutombo zvidya chikafu chacho chamunodya panapa apa jwene muriwo panapa panonwiwa tii nyama daily munhu anouya panapa pana munhu anouya nechikafu saka tiri kutenda kuna sekuru chamunorwa tirambe makadaro. Saka vamwe havana kukuona here vakati madzimai vapang'anga ina handaombozviita ndakatonyatsoudza vanhu kuti pari zvino ndakuenda noti dambudziko racho ndaona nhamosvikira ndichoke gumbo so gumbo rangu rakachoka izvinezvi saka zvinhu rakaitawo sei gumbo chii chakaitika pakarorwa vana ipapa ndo pakakonzereswa tizochoka kudaro munhu umwe chete iye makamona futi mugirazi saka rane mwedzi mingani ndane mwedzi ne2 weeks izvinezvi ndari kushandisa mwedzi 3 weeks saka hanzi plasta munozoya uzobvunziswa ri ndikuenda mangwana unobviswa ndifana kuenda nhasi aiwa pakanaka chitivharirai madzimai nekambo kamunofarira kamunoimba kumba kuna sekuru chamu nemishonga yavo yandakazopiwa pano nemashandiro yaiita yaindishandira magic chaiyo yandainzwa munyama dzangu kuti zveshuwa murume wayo anogona mushonga ndo zvandiroda kupa kutenda chete izvozvo. Muna kutyere madzibaba kuti nemishonga yatinomboparidzirwa kuti ndakuromba pano aiwa inini handambozvitya because ndakateta zvokutonziwa nehama dzangu makati makafa kati ndisingatomboziva saka hapana kana chandaka makatongoreswa musati matombonyora aiwa hazvina basa ndo zvakatoonekwa naMwari kuti ndokwanisa kutopona kuti ndikwanise kuzomunamata futi
kumberi icho kuti mukwanze muzokunamata kumberi Exactly. ipapo ndomamazitaura chaipo nekuti hatidi kuti mazobatsirwa pano maakubva mati magemenzi taakupisa aiwa munenge masunungurwa kubva mumweya yakaita se yakaipa maakutonyatsononamata makaita se makasununguka handitika chitimbira yamai ameno ana baba mudika muna kuvabvunzawo kwavari kumbera anapati aya nyaya imwe chete handisanati imimi pandatega ndichisiya ndimbonotaura nana baba vatotaura vakamirira chi vedzinza ravo rekwese nekuti muroyo handi mumwe chete anesi kana paine makaona muroyo akasiyana handimazviona mumwe chete muroyo handitika ndinotenda tauya kumbiria baba tauya kumbiria tauya kumbiria baba tauya kumbiri tose tauya kumbiria baba tauya kumbiri tose tauya kumbiria baba tauya kumbiri tauya kumbiria baba tauya tauya kumbiria baba tauya kumbiri tose tauya kumbiria baba tauya kumbiri tose tauya kumbiria baba tauya kumbiria baba mazvinzwira tose tauya kumbiria baba vane matambudziko kwekuponera kuripo sekutaura kwatinoita mune mamwe maprograms zvinhu zviedzwa kuenda kuchipatara nekuenda kunobatsirwa nemishonga yechivanhu zvakangofanana asi mharidzo dzatinopiwa ndo dzinotisiyanei asi chatinoziva ndechekuti vamwe vacho vanonyanyoparidza kuti musaende uku tiri kusangana navo dzimwe dzenguva vanototifonera kuti sekuru ndingavaonesei muchivandi zvedzinza rekwangu zvanetsa indabva ndatirega ndikuudzei zita ndinonzi Robert Tapfumanei sekudimba kwaita madzimai tauya kumbiri yababa.